Atete, we able to see. So tuna mogu. Babi say chile. Zikisai. Anenyu aga simbere. Wonge aga sim. Atete, murugona basara tukwa batira. Today we are back to send. Yemuna agabata mshonga. Andira bata dare. Right. The uncle wavo watuda kuitira back to send. But tichivachiri kupa kufunga. Atitika. Jesus. Mimi zwa ndao tindu kuitira itere. Shakanaka. Bamdiki venyu waru kupi. Ariko. Waru kupi bamdiki. Waru kwa rusapi. Wongu. Antiburu kuona tichenda kumba kwa ukwa rusapi. Tikabuda tikaramba tiri mutara. Tinozonoshika so panen janjino cross ane mutara. Jesus. To tena left. To pindam just road. To vataruba na yo just road. Barutuma ruseva turukumberi mberi koko. In fact, pamusha pava no gara kana wakamira wakadai. Unongo chona koma, unongo chona futi koma. Ego mare mashes. Zina mukude ronge burukuchi kaka. Dokpatiri. The battery. Ah, right. Bamdiku wenyu futi mimi. Bane mushongo wakanotora kunganga. Wakanzwa cherere futi pamba. Dari renyu rakafanana nawa. Kubatika dare. Mushongo iwo makambo zvinzwa. Ndobata back to send. Rambai muchifamba mugwaro, ramukufamba naro. Kubatika dare. Asi chandoti mugadzirise ndechekuti kukura kwa makaita hamuna kunyanya kukura ni hama dzekudzinza kwa babonyi makanyanya ukurira kudzinza kwa mai venyu ndizvo zvonda ichengetwa nambuya mai chengetwa nambuya right asi problem yakabata life yenyu ndiye kudaiso ambuya vakakura vachikuchengetai vaisa roya vaisa shireketa asi vanga vaine nyora stereki papoti yava minuti veiswa nyora dzi vanga vakawanda nyora stereki vanga ina dzonyora dzakawanda nekuti pamwe pacho ureta ndinga kutunga mirira wa mga ndiendere mberi yenyu all right saka nyaya isi pana ambuya saka ambuya wenyu sezvo vanga ine nyora dzakasiyana siyana nyora dziswe nemapasta dzinoiswa nen'anga ndindizvere imimo zvekare makaita problem yekuti mukure makaita problem yekuti pamaikura hambinoti maimboita maon and off here yekurwara kana kuti chii chakaitika ndikuona pamuviri penyu futi muri munhu akaiswa iswa nyora futi ndichiudzwa ndakatoudzwa kuti kukura kwangu kwakatonetsa ndaingorwara rwara alabadosia dagra imi matete makambouya kana kuti first time kuya panapa Kutotanga kuya nasi pana. Something's moving, something's changing. See His glory, feels like heaven on earth. Something's moving, something's changing. Atete vari pane experience ndimurikuona vari pa phone tichitaura. Atimaona vangu vari pa phone. Ndotoidzima phone. Ndotoidzima. Right. Muno angachiteya kukufonerai anogara ukambuzuma. Muno angachiteya kukufonerai. Chokwadi. Ada kuti muye ukambuzuma iko. Chokwadi. Musaende munoita accident ndaikumba pakupera service. Heaven is open right now. Heaven is open right now. Right, sakatete. Ndakukukumbirira iro pafadzo kuti Mwari akuvhurire izvinhu zvenyu. Ndoparadza mhepo yedzinza yangaichikukanganisai kuti muchinyatsoita zvinhu zvenyu zvichifamba. Saka chipo chiri mamuri chanichanyanya kukumbirira nyasha chipo chebusiness. Tine munhu anichadhonza munyika yemweya
achakubatsira ine capital. Capital akubatsira inayo. Nda kuti mutange business. Rekoda zvinhu muchitengesa. Mwana nokusimudzai motanga mupesera mani shop 1, mupesera mani shop 2, zopesera mani mashop 4 chaya anga chito operator muchitengesa. Matoi nevanhu varikutokushandirai. Rabati kadare izvakanaka. Asi izvi zvinoda kuti imimi kana taombe kadare iri. Mofamba zvakachenjera. Noti imimi munyike imwe yandikukuonai ai kumushongai zvenyu amubate. Kushereketa mubate maoko enyu ana ropa remunhu zvarota mubate mushonga handi marubata dare but mune problem yekuti mukapovererwa strike nezvekuita kana zvinhu zvaomesesa amunyanyi kuda kuya kuma Pentecostal church munonyanya kuenda kuma apostori ndo chokwadi tambanudzai maoko pawari tivakumbire ropa fadzo legoja apravate giski fetia satahai legria pale setekitas. Kumbirirai tete venyu kuti munhu wandikudhonza achava pa capital auye nekugasika vakumbirirai munyika imwe lehito sai tete mukuratidza kutya muri hey andisikutya right